Hello, SIS MELLY. Right, tadzoka manje. Saka right tadzoka tasangana panapa tauya nenyaya yaSmith. Nyatsotanebva pakutanga. Mududunure zvose tinyatsokuva zvizere. Alright, SIS MELLY. Chekutanga hanzi Smith musarurwa. Anonzi Smith mutsengiwa. Oh, Smith mutsengiwa. Ora ndichapagadzirisa. Smith mutsengiwa. Mutsengiwa uya pano. Yeah. Saka nyaya inoitika ndeyekuti inini munhu uyu ndakamuwana 2016 achigara kumopani. Kumopani kwaigarawo kwaitogara kumapurazi uko kunze kwePretoria kumopani. Tadanana ipapapo tiri umwe musikana ainzi Melly. Tadanana tobva takutotanga kufambidzana achiuya mopani ndini ndaigara muMamelodi achiuya kuMamelodi inini ndichienda mopani tichingochinjana tichidaro kusvika takutogarisana takugara tese aiita basa rekuvaka maconstruction tikagara tese muri kundinzwa SIS? Tukunzwa. Tikagara tese takagara tese 2016 2017 2018 2019 munin'ongo bhandifonera akati sisi ndauya ndiri kuno kuCape Town ndiri kuabhuswa ndo anoita basa rekusona ndiri kusona vanhu vacho havasi kundibhadhara asi vakabva nenini kuZimbabwe vanenge vakatondicapture ndinourayiwa nenzara ndinorohwa netambo yemagetsi ndikatadza kupedza maorders amwoyo wobva warwadza ndikatotuma yeSmith ndikati chienda kuCape Town kunotora mari undisendererawo chimunin'ina wangu auya hake kunoko kuPretoria auya kuPretoria ndiri kugara naSmith wangu uyu auya kuPretoria takagarisana nemunin'ina wangu ndikati andichaitaura nemurungu wangu ane macousins ake anoita maalterations ehembe ndokutsvagira basa zvakanaka zvakadii ndakagara manheru ndomukumbirira kunomwe mukadzi wekuMalawi ndichirarawo naye ndopota ndichikubhadhira 300 kupera kwomwedzi achidya hake kumba kwangu kunoti taigara mu1 nyambisa paipa ndiri kuenda kubasa kuCenturion iye ari kusara ari kumuka kuMalawi ngeke ari kunorara kupi kwaBankulu mumba mundabuda kwaBankulu naivediwe hey tagara ndizoona mameseji mufoni memurume ari kutaurirana uyu munin'ina wangu ari kuti ndine nhumbu Smith ari kuti saka chinyira ndiri inini ndisitaure ndega kuna mauto wacho kureva imini handibva ndatega ndisamubvunze that day manheru acho ndo akati pane nyaya ndoda kutaura newe mauti unoziva here kuti mainini Linet ane nhumbu yangu ndikati ane nhumbu yako apanga kutogara ega ka because anga atoona kuti situation kuti panapa asina kumira zvakanaka akutozvigara ega ndatomutsvagira basa uzenex akutoshanda ane nhumbu yani zvikanzi yangu yako ndikati anditomutsvaga apa atodzwa kuti sisi vako ndavaudza azvikira dhomba aramba kuvhura dhoo obva abhegwa nalandlord yopaigara akati vhura dhoo mutotaurirana kuti chii chiri kuitika obva avhura dhoo ndikati handisida kurova ndoti ndiudzo kuti chii chakaitika zvikanzi bamukuru vakandibata ndisingadi ndokutaura kwakaita bamukuru wakubata usikadi wakadi kuya ukandiudza kuti inini sisi zvaizoita bamukuru musipo bamukuru ari kudai wari kudai tanesana paenda murova ndidi kunyepa anunzi ane pregnancy adaidzirwa ambulance saka chande wakanyoresa here zvikanzi handina mimba ine mwedzi mingani zvikanzi yakushandira mwedzi wechi4 here zvikanzi saka hausati wanyoreswa zvikanzi handina saka handei kuchipatara warohwa urunzwa pai zvikanzi ndiri rwamusana wangu uri kurwadza nemudumbu zvikanzi kwira tendi akabva aramba ava veambulensi vakati isusu pamutemo hatibvumidzwi kutora munhu ari kuzvirambira kuenda kuchipatara takutomusiya pano asiwa ipo paya apa murume aripo inini ndiripo tiri kugara Smith ndanetsana naye manje ndakuchinetsana nemurume manje murume akataura kuti ndega ndichikutaurira chokwadi chinoitika chokwadi chinoitika ngechekuti mainini apo pakandituma kuti ndodini ndokuvatumira mari kuCape Town ndipatakatotanga kutodanana ipapo kusaka kuzotoya kwese kwaakazoita kuno kunyaya yanga yaitopera kare zvokuti ndakamanikidza izvo anomanikidza tata kutoziyana kudhara Smith uya obva akundidzinga pamba paya inini ndobva ndadini ndobva ndazobatsirwawo nemapurisa ndo akandibatsira ndobva ndazvigara ndobva ndatora property yangu yese because ndini ndaitoshanda zvai iye aita zvemapisi wekuti hapana ambodaidzwa abva hapana indaitoshanda pabasa rangu pandakazopuwa 2 rooms nemurungu kuCenturion vobva vagarisana bva vatorana manje ndakugara kumurungu kakubasa bva vatara vakugara vese manje nemurume semurume nemukadzi ndobva ndazwa nemapamaota iwo bva wakabva paipa unoziva kuti munin'ina wako akutogarisana nei naSmith
Smith. Akugarisana naSmith, ukusmith akutanga manje uchintextra Linet akapa nhumbu wakadla mwana wedu uri muroyi pane kwatakafamba iwewe uchitozwa kuti iwewe wakadhigira pendi rangu remukati handichatombobari zvokutaura 20 uku Linet anonzi ane svikiro unosvika ane calling iri paari saka ari kubudirwa achiti ndikuona maudhimba munomu tiri kurachirwisana nemhepo yako iwewe. Muningi wangu une murume ari kuti muningi wenyu ndiye akudza murume saka iwe uri kuita syndicate yekunditi inini ndiri muroyi Linet, inini ndadya mwana wako wangu akatakura, inini ndiri muroyi. Ndakaita depression up to the extent yekuti asati ndambofamba mumaprofita ndikasumudzwa nawo ndikati kana usikaroyi handei kumaprofita. Ndikanzi nevamwewo baba vangu vachendisapota vainditsigira munyaya yangu konzi ivo panoziva kuti wakachena famba nawo mwoyo yavo idini ichene. Tikaenda kuchiprofita meno chavaiti vanopinda nacho chechi tikasvika tikagadzwa zvakanaka zvikanzi amai ini munomborota nyoka kai muprofita yekutaureni ndikati inini ndorota nyoka kupi handiroti nyoka ini zvikanzi anyaya iripo ndeyekuti hamuroyi asi munotoshandisiwa nevanhu vanokushandisai vanopfeka fesi yenyu motonge ndimunoroyi asi imimi hapana kana mudzi wamunobata. Atabva paya tanogara vagarisana inini handitauri nemuningi wangu Smith anoita kubirira kutaura neni yeso rako asi mukadzi wangu ndokuda inini nemuningi handitaurisa ndambozvisa mufamily group rada kugadzirisa rati ero tagara gore rino iri manje last month apo muningi wangu obva aenda kumusha kuZimbabwe. Aenda kumusha Smith uyoyo basa robva arara nemukadzi wepanext door. Handiti muningi wangu obva azviziya anondiudza bhanyarara kana kuti chii anondiudza because aitonyara kuti ndotaura sei nini ndini takadai. Smith yatanga manje kuti ndoikuda mukadzi wangu achindisendera mafoto akashama Linet akutanga kukriticize Linet because ari kupi kumusha chitombouya kunoku zvinhu zvake zvese munomu akatakura akangosiya mubhedha wandakatenga uya ndichineiwo wakandisirira ndiye watongoripo saka kachevoka uya wakarara hazvina kana problem uya tirari ndichitokuda mukadzi wangu chikana usikadi inini ndoya kupi ndoya kumba kwako. Ndikamuudza ndikati Smith zvavo kuti iwowo ndiwe utorwisanisa vanhu manje because inini ndakakupai space ndikachigarisa naye henyu but still munonga muchikodzoka back into my life muchidudza kuti ndiri muroyi jikijiki dzoka mukati melife yangu jikijiki Linet wakadai so jikijiki handina mwana wakandiroya ndiwo wakandisunga chero nhengo yangu ndikasangana nomwe mukadzi haimiri asi iwo ndikangoona foto yako inobva itomira chero usipo saka wakandigadzira. Ndikaitwa muroyi SIS-MELLY ndikaudzwa all sort of names ndikaitwa hure ndikaudzwa all sort of names. Nezuro mukadzi wacho achibva kumainland akasvika kunomubata mumba memusikana anonzi Doreen waishandirwa musikana andina kudzaya muningi wangu anoita zvekusvikirwa aishandirwa naLinet anonzi Doreen vakasvika kumubata. Saka muningi wenyu uyu Linet uyu akasvikirwa akaona muvhizheni murume wake akavata naDoreen. Alright. Akatomubata mumba vakavata achibva kubasa. Alright. Iyawe chituwe panext window umwe wokushandirwa. Right. Adzoka kwandiri sisi ndakazoona kuti tiri kuparadzaniswa nei nemurume asangana kubisa kana chinhu kumba kwedu hazikanwa but munomu isusu we are in a foreign land but tiri kurwa ndazvinyatsotozvoona kuti murume ari kutiparadzanisa nekuti aiti akaona Smith uye aiti akaona akandibhipaka ndaifona itozwa kuti akumbodei chezo ndomutuka uri kudei mulife vangu Linet uyo akaona mamisi iye mamissed calls anoita kwandiri kana macall calls anodelita zvese mamessage anodelita asi angu inini andaizoda kubvunza kuti uri kudei anga asikadelete handiti Linet womaona otanga futi kupopota kuti hesa kaunotorora namauti uri kudei kuna mauti ouya kwandiri kunge zifi moyo cheno kuti andaona mamissed call kwakanaka here but aine mentality yekuti ndiri kudanana naSmith ndadzokerana tiri kutorara tese because kune message yakafamba ichinzanzi inini pandakaenda kuZimbabwe ndaitoya ndichitorara mumba maki maona ufuicha hazvisiri izvo maona akati uparadzaniswa nemurume chichisisi uye kuno kuti gadzise this thing once and for all zvoishiwa manheru ndakasumuka ndikaendako
ndikasvika akandiudza zvese zvaDorini zvekurara, ndikaudzwa maevidence, ndikatadzwa maevidence emamessages nezvangu zvaainditumirawo asina kupfeka, ndikaratidzwa. Akati ini hangu ndafunga ndidini ndirongedze ndiende. Ndega ndobva ndafunga simila ndiri kunyepera, ndikati kurongedza achienda kunyepa uku kunotoona kuti ndoita sei, kuti ndiri kuzvifarira kana kuti handizvifarira. But ndamupindura ndikati ini kurongedza kwako kana kuenda kwako hazvinei neni, asi zvandisikuda ngezvekuti munhu ari kuramba achipinda pakati pedu Linet, ende tikuramba tichingorwa every day nenyaya yemunhu iye wawakataura futi kwandiri. Ukadziona mukomba kumusha itira sisi sorry, ugase zvinhu ukati I will never ever say sorry to Maud. Never. Saka isimeli yandishungurudza nyaya iri kutondipa depression, tapera kukanyana misoro upa apa. Izvi makusena naye atobva ndandakambloka kuWhatsApp. Akandifonera nedzimwe namba kumakozi ndandakambloka, akati ndinotokuda ndanibloke, ndinotokuda mukadzi wangu. Uyuyu akandishandisira mushonga wayamhena ari kutonditisa. Muri kuona? Saka iwe Maudi, saka Linet iye zvino ndiye akunzi kwai akushandisira Smith mushonga. Smith anobva kuMalawi. Inini ndanaka manje. Ndiri kana Linet asipa ari kubasa ndichifonerwa ndinenge ndiri right. Smith ndio kuMalawi. Akazobata zonzi ripi? Ndio kuZimbabwe, akasoya ndofunga ane 16 years asikadzoki kumushaenda ndeni umusha unomusha kwangu ndonduraya. Atondofunga torona mhepo zotomuterera dzokumusha kwangu because akauya muno aine 16 years. Izvi zvane 36 years. Anogona bedroom. Pabonde katete ako kaslenda asikanouya. Maudi! Maudi, saka ndopani nyaya yacho kapa, ndopani nyaya yacho kuti muri kuramba muchikuchinjara kudai. Aiwa, haisiri ipapo simeli kukutaura ichokwadi because ndikataura zvevanhu vanogona ka. Kubva patakasiyana ndofunga takutonambira 3 years tasiyana, takatosangana nevatakatosanganawo navo vanotiwo vanoda kuwirira nawo nesu. Depression kuti maybe ungastress handiti. But then ozotoona kuti hazvishandi, still relationship yandoda kuti ndivake ari kungopindira akadaro achiita sei, akangozviziva chete kuti uyu ndiye munhu wacho, anobva aenda iye unoziva kuti munhu iye akazodini, autanga kutaura history yangu yaasikambozive kunyepa. Manzwe. Saka Smith wakaoma. Saka Smith ari kupinda pakati penyu sisters, and you two sisters are allowing that. Muri kuzvibvumira kuti Smith chekutanga ndida kubvunza naye Maudi. Nhasi na Linet magadzirisana waroorwa iwewe next. Aiwa, imbotera. I don't know if it is real. If it is real. Mira ndipedze. Magadzirisana nhasi na Linet. 2 months down the line wobva waroorwa. Linet unomubvumirire kuyamba wako? Handibvumi, ende futi izvozvo ndazoconsider ndikaona kuti inini ndikadzokerana naSmith akasiya Linet, still zviri kungocreata chaos, still zvitiri kungoramba chirwa. Kana inini ndikaramba Smith kuti handichadi akaramba achigara naLinet, still tiri kungoramba kurwa. Saka tichingorwa, saka the best way tese ndatomuudza Linet ndochoti tese ngatingofuratira Smith, tese tozvipachidzo chokuti hapana Smith achapindi mukati meumwe noumwe wedu pakati mulife yedu. Tese hakuna munhu anofanira kumuentertain. But unoona kuti iwe neminoko makatokora napasina kana trust chero nhasi mukanzi makora napasina trust. Hapasi sina sisi. Nokuti iwewo chero ukazaiwaraugwa nhasi chekupinda mumba make chekumako iwewe haumbobvumi kuti apinde mumba mako achizoti ari kuuya kumba kwasisa zviti because zvamboitika nekuda kwaSmith. Saka izvozvo munin'ina wako ari kuti kudii? Munin'ina wako ari kuti chii? Munin'ina wangu. Arudanzi inini imba iyi ndaida yaSmith, asi chinondinesa ngechoti Smith wacho ari kumuda ramba achidzoka kwamuri. Maona dai kuri kuti maizotaura muite mutange mutodzidzira kuti maiguru nabamunini, iye angambori murume wangu, mutoita maiguru nabamunini, then motaura dzimwe nyaya. Manje mune Smith anenge kuzopinza nyaya dzerudo. Smith akataura nezuro paina baba wangu andiberekedza naiye Linet wacho akati ndinangu sorry ameno pamwe Maud ane zvaakandita, asi Maud asi kubuda mumwoyo mangu. Linet zvikamubhadza izvanzi ari kurongedza mabhegi. Inini ndobva ndafunga kuti inini ndidzokerana naSmith hazviti for the sake of relationship nemunin'ina wangu inini. Asi zvaizogora kuti mudzokerana ipa pasina munin'ina wenyanti? Ipa pasina munin'ina wenyu maidzokerana? Asiri munin'ina wangu handaidzoka
anchimhanya simeti nokuti kanouya handaidzokera seka munhu kanouya akateteka munhuwo ndaidzokera manje zvaita munin'ina my sister right zvatoita apa tochitongobvorongodza handiti mauya panapa kuti tivhorongodze smith uyu toda kubvorongodza smith uyu once and for all tipei namba dzasmith number dzasmith is 074 07074 503 469 right toda kubvorongodza smith saka imi nda kumbokuburutsai apa timbounza smith apa ndiwo toda kupedza naye handitika takutongochita kuti achiziva kuti nyaya yadi achiziva kuti nyaya ndokwa yasvika because hatitoda kuti maini ndi vanga vavepo tizoti maini zvatoda kuita izvi sezvo imawirirana vari kubvumirana nazvo here mavaedha here mainini mukawa orai tipei namba dzamainini tipei namba dzamainini tipei namba dzamainini chitipei namba dzamainini is 084 246 1093 right chitere chimwe toda timbodona mupinde mucomment section timbohwa nyaya ishi handitika dati mumbodona mbijani mupinde mucomment section right saka isi zvotakuita apa madiaries katadzoka kukanga rukoti regai tichange namainini elinet first tiwa kuti mainini linet vari kuwirirana here nenyaya yekuti tibvongodze murimoshu handika apinda pakati pevana vemunhu1 kuda kusvita bhuru nokuti katete handika kwai kanouya kavada tozvita bhuru panapa kachikonanisa vana vemunhu mumwe chete hanomaona regai titaure namainini linet tinzwe